investigation center. Rinoti riri kushushikana zvikuru nekuchichidzirwa kwevatongi vematare edzimhosva muZimbabwe. More blessing Munjoma anotipa nyaya inotevera. Sangano iri raburisa gwaro richikurudzira hurumende yeZimbabwe kuti iremekedze zviri mubumbiro remitemo yenyika kwete kunyomba vatongi vematare edzimhosva vanenge vaita basa ravo zviri pamutemo. Izvi zvinotevera mashoko egurukota rezvemitemo vaZiyambe Ziyambe ekushora pamwe nekupoma uroyi vatongi vatatu vedare repamusoro vakabuda nemutongo wekumanikidza vaive mukuru wevatongi vematare edzimhosva. Mosa avaluk mahlaba kuenda pamujikandi gere. Rimwe gweta rinoshanda ne Southern African Litigation Center amai tambudzai gonesa manjonjo. Vati sangano riri kushora zvakaitwa navaZiyambe uye riri kukurudzira hurumende yeZimbabwe kuti iremekedze zviri mubumbiro remitemo yenyika. Mashoko avaZiyambe anovhundu. Nokuti mutemo unotendedza vanhu vanenge vasina kugutsikana nemutongo wedare kuti vasvitse nyaya yavo kumatare ekumusoro kuti iongororwe pacha. Kutsoropodza nekutyisidzira vatongi hakutendedzwi nemutemo weZimbabwe kubva pabumbiro guru remutemo nemitemo midiki uye nepasi rose. Nokuti zvinokanganisa kufamba kwebasa revatongi avo vanofanirwa kutonga vasina kutya kana rusaro. Mukuru wesangano reHuman Rights Watch kuchamembe kweAfrica vade wamazinga vatiwo zviri kuitika pamusoro pematare edzimhosva muZimbabwe zvinoita kuti matare ashaye chimiro chakanaka. Zviri kuitika muZimbabwe pamusoro pematare edzimhosva hazvina kunaka, zvinokonzera kuti matare edzimhosva eZimbabwe ashaiwe chimiro, asorwe uyezve ashaiwe simba, nekuti tinoona kuti hurumende yakatanga nekuvandudza bumbiro remutemo renyika kuti masimba mazhinji apiwe kumukuru wenyika kuti agadze vatungamiri vematare edzimhosva. Nekudaro zvavakuitwa iko zvino zvekuenda kumatare vachiredza kutasurana vachiti vamalava vadzokere pabasa hazvisi izvo, zvinobisa chimiro, zvinobisa hunhu kuna vamalava vacho.